mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession iyo yandinayo ende ndiri kupai confession yangu iyi kuitira kuti vamwe vanhu kunzoko vange vachizoziva kuti zvinhu izvi zvinoitika, and never trust anyone with especially your daughter. But inini ndakazokumisidzira ndatobatwa nemweya kuita sekunge munhu ainge atova nedhimoni, because ndakazototanga futi kudanana nevana vakomana vepachikoro apo pandainge ndiri headmaster, but ndakazvitanga zvinhu izvi kubva ndichiri student teacher. So I am trying to raise awareness. Ndinokumbira kuti musazombofa makashare mafone numbers angu noumwe munhu. In fact, zvandichaita kana ndapedza kukurekodherai confession yangu, then ndichabva ndazodeleta WhatsApp yacho ndotanga kushandisa hangu rimwe sim card, because ndinotya kuti munokwanisa kuzoshare mafone numbers angu nevamwe vanhu vanokwanisa kuzondipinza muna taisi reva. Ndangokupai secret yangu kuitira kuti vamwe vanhu kunzoko vange vachiziva kuti you should never trust anyone, especially with your children. Hongu ini ndozvireva, ndakarara nevana vechikoro vanotosvika kuma100. Nerimwe gore ndakarara nevana vechikoro vaikwana ivo kuita 16, ndikavapa pamuviri vana vose ivavo, ndikavakanganisira future yavo. Apo ndainge ndava kutozviziva kuti I was now a career, ndainge ndatova neHIV. Vana vose avo vandairara navo, whether vakomana kana kuti vasikana, ndainge ndichingovapa chirwere ichocho cheHIV. Vamwe ndo vandaizokumisidzira ndavapa zvirwere zvepabonde. But I was a calculative manipulator. Ndaitoziva kutoti mwana wemuklasi yakati uya nenge anoda mari zvisingaiti. Ndaingovapa mari vachizvitengera zvekudya palunch kana kuti pabreak. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutageta vana vaya vanobva kumhuri dzinotamburwa, ndobva ndaita sekunge ndinenge ndichida kuvabatsira muupenyu, ndozogumisidzira ndarara navo. I never paid for all of my mistakes. I left Zimbabwe and now ndiri kurarama ndiri kune imwe nyika iri kure kwazvo, and I have retired in peace with a new identity. Kubva ndichiri mukomana wechidiki ndainge ndakatozviona kuti ndo zvandinofarira izvozvo, kurara nemunhukadzi anenge asingadi zviya zvekubata chibharo. Ndakatozvarwa ndakadaro, but avo vandakazotanga kudanana navo vari vana vechikoro, hakusi kunzi ndaivabata chibharo physically, but ndaivabata chibharo mentally by manipulating them, ndichivapa mari. Vana vandainge ndichiziva kuti vatori panzara, desperation yekuda mari. Saka irworwo runenge rusiri rudo, but unenge uchitoshandisa mari yako kubata chibharo. Saka from a very young age ndakazviona kuti ndo zvandainge ndiri. Kunyange musikana wangu wandakatanga kufambidzana naye akatovhunduka kuti ko ndainge ndamufungira mweya wakaita sei. Nerimwe zuva ndakamutora ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichimboenda musango. Taenda musango muya ndichida kunotarisa kuti zvidzingi zvangu zvainge zvabata here. Ndo pandakabva ndachizomutaimira achifamba ari kumberi kwangu, ndikabva ndamupinga ndokubva ndamuwisira pasi, ndikaenda naye kuseri kwechimwe chikwenzi kwava kumumanikidza, ndikarara naye. Akarwadziwa, akachema, akashamisika kuti sei ndainge ndamufungira mweya wakashata kudaro. But ndo zvitori mandiri, kunyange kuno kwandiri ndinozotozvibata. Uye zvekare ndakazoendawo kuchipatara ndinobetserwa nevamwe chiremba avo vanopota vachindipa medication yekuti ndisanyanya kubatwa nemweya wakadaro, wekuti ndinge ndichingonzwa kungobata
vanhukadzi chibharo. Izvi zvitori mandiri, hakusi kunzi ndinozviita ndichida, but ndo zvazvitori mukoma. So ndinoda kuti kune avo vachazoteerera nyaya yangu vasazopinda nemwoyo, asi vange vachitondinzwisisawo kuti sometimes semunhu unotozvarwa pfungwa dzako dzakatokanganisika nechekare. I am a sick man. Handitokwanise kuti ndige ndichiraramisana nemukadzi mune zvakanaka. Kunyange vana vangu ndakatovatiza, vana vangu vasikana, because ndaitoti ndakatotarisa mwana wangu musikana kunyange pavainge vachiri vana vadiki kuma 8-9 years, ndaitovaona sekunge vanokwanisa kutoita vakadzi, kutoda kutovaita vakadzi vana vangu ava. I taught for nearly 27 years. Ndainge ndichidzidzisa vana kubva paform 2 kunosvika form 4. Ndo masubjects andaidzidzisa our English, Shona nescripture. Ndaiva munhu wekuti ndaionekera, ndakapfeka hangu sutu yangu, uye zvekare I would quote my verses in front of the assembly. But after school hours, mukoma, apologies for saying this, but ndainge nditori a predator chaiyo. Ndaitoziva, ndaiti kana ndikatarisa mwana wechikoro ndaitomuona kuti uyu she is very hungry, kunyange kumba kwaabva hakutomborina kana chikafu. Ndaitoziva kutoti uyu wandakatarisana naye she comes from a broken home, kumba kunenge kuine violence, and vamwe vaya vaiva vakapfeka mapatapata, nevamwewo vekuti vanenge vachitobva kumhuri kwekutoti zvose zvinenge zvitoriko zvichitowanikwa but dzinenge dziri nzenza. Ndainge ndichikwanisa kutoreadha situation. My methods were very clean. Ndaivapa mari dzelunch here and there, ma textbooks here, and ndaizoti kune vamwe uyai kuoffice kwangu for ma extra lessons, anenge ari ma extra lessons ebonde iwago, and vamwe ndo vandaizotakura nemotikari. Vaya vaigara kure ndaingomutakura ndoita sekunge ndiri kumberekedza kumba, then ndobva ndachizotanga kurara naye. Saka gore iroro apo pandakaona kuti I was now out of control, pandakazoronga rwendo rwangu rwekuti ndinge ndichitiza muZimbabwe, nekuti ndakaona kuti ndainge ndava murume ainge asisina kana control zvachose. Ndipo apo pandakazorara nevasikana avo vandakazomitisa. Mwari vandiregerere, nekuti vasikana ava they were between 15 and 16 vandakamitisa, ndikavakanganisira upenyu hwavo, and ndaiva manipulator zvekuti achidanana neni ndaimuti tsvaka umwe mukomana, zvekuti anenge aine umwe mukomana uyo waanenge achifambidzana naye. Saka aisazoziva kuti nhumbu iyoyo anenge aipiwa neni here kana kuti kwete. Vamwe ndo vandairara navo mustoreroom, vamwe mumalab classrooms, vamwe ndo vandairara navo mumotikari. Pamaweekends vandainge ndichienda ndichinotora kudzimba dzevabereki vavo sasugar daddy. Each and every one of them I made sure kuti vainge vachifunga kuti zvimwe kuda ndinovada. I told each one kuti you are mature for your age, yet vachiri vana vadiki. Zvakatanga neumwe uyo ainzi Rumbi, vana Priska, vana Fadzai, vose mukomanashi ndakavapa pamuviri panguva imwe chete, zvekuti vana ivavo kana kuri kunzi vakaunganidzwa vanenge vari vemuzera umwe chete, nekuti vakatanga kungokomplaina vose vachiti havasi kuenda kumaperiods. Ndokubva ndachizotanga kuvaudza one by one kuti vainge vakamitisiwa nevakomana vavo, because ndakatovadzidzisa kuti vange vachisejusa varume. Vamwe ndo vakazototanga kutodanana nevarume vakawanda. Apa ndainge ndichipindira zvekare nevakomana. Wekutanga wandakapindira ainge achipota achiuya kumba kwangu achindisakurira zvekare nekuzongondiitira garden service, asi mukomana uyu kunyange ainge achiri mwana mudiki ndakatanga kungomuchiva nezera rake iroro, ndokubva ndachizotanga kurara naye. Ndinorangarira zuva iro randakatanga kuzviita, ndakamuzodza majarini pakati pemagadziko ake, zvekare neniwo ndichizozvizodza majarini kuti zvinge zvichizoita senani. Ndikatorara naye. To my surprise, iye anotoita sekunge ainge akatozvarwa akadaro, because
akazongoramba achingondinetsa achidzoka kumba kwangu. Kubva ipapo chainge chatova chijairira chekuti ndainge ndava kungogara ndichizviita. Ndakazotiza hangu muZimbabwe not because kune zvinhu zvainge zvava kuitika kana kuti ndainge ndichitsvakwa, asi ndakaona kuti I could not control myself because ndainge ndava kuzviita zvekare nevamwe vanasikana vemunharaunda umo mandainge ndichigara. Ndikaona kuti kumagomo kwazvo ndaikwanisa kuzosungwa. Ndakangoti ukaona kana kangoma kava kunyanya kuririsa kanenge kava kuda kuparuka, ndokubuda zvangu munyika ndikabva ndachizouya kuno kunyika kwandiri iri kure kwazvo. Saka ndangouya pano ndiine secret iyi yandiinayo ndichiti veduwe do not judge me, nekuti ndakatongozvarwawo ndakadaro. It was not my dream or my intention kuti ndinge ndichizova munhu akadaro, but ndakangozvarwa ndakadaro. Kunyangwe kuvillage kwedu ndakatsimbirira vanasikana vakawanda vainge vatori vana vadiki kwandiri ipapo pandainge ndichiri kuma 14-15 years. Ndaitodzvanyirira tumwe twainge turi kuma 8-10 years ndichiturara natwo. Dzimwe nguva ndichitoti ngatitambei mahombwe. I am like a predator. Ndo zvandiri kuno chaiko. Ndiri kutambudzika zvisingaite zuva nezuva. Ndinogogara ndichingopfugama ndichinamata zvekare nekunwa mapiritsi. Chiremba ivavo ndo vanonyatsokuziva life yangu yandiri kurarama kuti yakaoma sei. Yes, you can call me a predator, but ndakazvarwa ndakadaro. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi ndauya pano neconfession yangu, not because ndiri kuganza, asi ndikuda kutongopawo yambiro kune vamwe vabereki kunze uko kuti never trust anyone with your child. Ichokwadi ichocho, never trust anyone with your child. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi zvakatanga kubva ndichiri mwana mudiki kuvillage kwedu kwandakakurira. Ndaitoshungurudza ndichitobata vamwe vana zvibharo. Kunyange musikana wangu wekutanga, she trusted me a lot, but handina kukwanisa kuti ndige ndichirara naye mune zvakanaka. Ndakatoita kutobata chibharo, zvinova zviri zvinhu zvakamurwadza. Yo, is a rapist. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinoda kureururawo kuti ininiwo I killed my husband with rat poison after ndapiwa mushonga nevamwe gogo. Iyi mukoma nashi gogo ava vakandirwadzisa. Handidi hangu kukunyeperai. It is just that hanzvadzi yangu ainge ari muCID. Dai kwanga kuri kunzi sandizvo zvakaitika ipapo ka mukoma ka ndaikwanisa kunge ndakazosungwa. Hanzvadzi yangu ndo yakazotomira neni kuti ndisazosungwa, then vakazotoita madokets ekutonyorera patsva. Saka ndakatombotorwa statement ndikaendeswa kumapurisa. Saka statement iroro randakatorwa hamene kuti vakazvifambisa sei, but it turned out to be a different statement. Zvikanzi painge pasina witness, uye zvekare witness yangu vainge vari amai vangu nevamwewo vekumaraini kwandinobva. Hanzvadzi yangu yakanyoresa statement patsva rekuti panguva iyoyo murume wangu apo paakazofa akakomita suicide because tainge tarambana. Hongu inini nemurume wangu tainge tagara tichinetsana zvedu, but at that time tainge tava kuita sekunge tainge tichiwirirana. Lucky rakaitika mukomana chinderekuti paakandeti dzoka kumba ainge asati azivisa hama dzake kuti ainge andidzosa kumba. So ndakangodzokera ndisina kuudza vamwe. Vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti ndainge ndichitori kumusha because ndainge ndakaramwa marriage yacho. Ndadzoka paya ndo pandakataura nevamwe gogo izvi zvekuda kuti zviri nani kuti ndige ndichigadzira murume wangu asazongoramba achindinetsa. At that time mukomana ndataura nagogo vaivai vakabva vachizondipa mushonga. Ko handina kuziva kuti gogo ivavo vainge vachitorwadziwa, vainge vaine umwe muzukuru wavo uyo wavainge vachida kuti
ndinge ndichizoroorwa naye muzukuru wavo, because ipapo pandakatanga kutaura navo vakanditi iwe kuri kuda kutambisireiko nguva yako uchidzokera kune munhu uyu anogara achingokurwadzisa. Saka vakatombotaura nyaya yacho iyoyo, vakanditi wadiwa ngoroorwa nemuzukuru wangu. Ndikati aiwa, kana gogo, mirai nditange ndambopedzerana nemurume wangu, otherwise mangwana kana nyaya dzacho dzava kutaurwa vanhu vanokwanisa kuzoti ndainge ndagara ndiine chikomba. Saka gogo ava vakabva vachizondipa mushonga wemupfuwira. Ladies, be careful. Kana ukapiwa mushonga wemupfuwira, there are high chances dzekuti unokwanisa kana kutozviurayira murume wako, nekuti mishonga iyoyo handiti ndiwe uchapa murume wako. Saka munhu anenge achida kutongouraya murume wako unenge watomupa mukana, because anozongoziva kuti kunyange zvikanzi murume wako akafa anozosungwa ndiwe. Saka ipapo mukoma ndakabikira murume wangu sezvandainge ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita pakunodya paya. Ndakatomudyisa, ndakatogara pamakumbo ake, rudo rwainge ruchitofaya paya. Then murume wangu ndo paakazotanga kurwara. Ndingangoti ipapo I was very clever, because akangoti atanga kurutsa ropa, ndakakiya door, ainge achida kubuda panze. Ndikati kwete, usabuda panze usiku, zvimwe kuda varoi vari kutoda upenyu hwako. Ndainge ndava kutoona kutoti munhu uyu kurutsa kwaari kuita ropa, there is something that is wrong. Ndakabva ndakasika kufunga, ndikabva ndachizofonera hanzvadzi yangu uya muCID, ndikati bhuti kunokuka zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Akanditi chii ndiudze mwana wamai vangu. Ndikabva ndati bhuti, inini panapa I think ndatiuraya mukwasha wenyu. Akanditi tell me chii chaitika. Ipapo he was at work. Ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndiine mushonga uyu wandainge ndakabva nawo, mushonga uyu wandainge ndapa murume wangu. Saka ainge ava kurutsa ropa, but ropa iri mukomanashi paainge achirirutsa ndainge ndichitoona kutoti ropa racho rainge rava kubuda rini zvinyama-nyama, achiita sekunge ainge ava kujigika matumbu ake. Vakanditi alright, une umwe munhu wawamboudza here? Ndikati kwete mukoma, handina kana wandati ndaudza. Kana vanhu vepamba patinogara hapana kana ati atomboziva kuti pane zviri kuitika. Ndangoti mukwasha wenyu achitanga kurutsa anga achida kubuda panze achiti ari kutsva, ari kuda kumborohwa nemhepo. Saka ndangomuvhundutsira ndikati kana ukabuda panze zvimwe kuda vanenge vari varoi vanenge vava kutoda upenyu hwako. Saka pari zvino ndiri kupota ndichimutova netowel, but not nemvura inopisa, but ndainyika mvura yacho mubhaketi rine mvura yainge ichitonhora. Ndakaisa maice block ndotanga kumutova-tova achiti ari kunzwa kutsva, akarara pafloor. Saka vakabva vanditi usambokenurira kana ani dhoo zvake, kunyange vanhu vakaita sekunge vane zvavanzwa, iwe uchingoramba wakangogaramo mumba imomo. Saka vakazouya mukoma. Mushure mekunge vauya, takabva tachizotora murume wangu. Ivo vakabva vachizondipa imwe shamwari yavo, but ainge asiri mupurisa. He drove with me throughout the night. Ndikadzokera kumba kana amai vakashamisika, asi vakazofonerwa nehanzvadzi yangu kuti vaisafanira kuti vange vachizopanika, painge paine zvainge zvichiitika. Saka mama vakazotoitawo zvekutofonerwa nevamwe vanhu vachiudzwa kuti mukwasha wavo ainge awanikwa akazvisungirira. Ndo zvakaitika mukomanashi. Ini ndakazongotorwawo ndikangonziwo just for questioning, but ndikabva ndachizobuda hangu mucheri. I want to thank my brother nezvose zvakaitika. Yambiro yangu mukoma kune vamwe vanhu kunzouko ndeye kuti kunyange ukanetsana nemurume wako, please usaenda kun'anga uchiti uri kuda kupiwa mushonga womupfuwira. Kana kuri kunzi unenge uchida mushonga womupfuwira, piwa mushonga iwoyo namai vako, only your mother, because it is very rare kuti amai vako iwewe vanga kukuvadzira murume wako, because vanenge vachitodawo kutodya kuburikidza nekuchengetwa kwaunenge uchiitwa nemurume wako, ndokuchengetwawo kwavanenge vachiitwa nemukwasha wavo. Saka kashoma kuti amai vako vange vachida kukuurayira murume wako. But vamwe vanhu vose ava, never trust anyone, expect for your mother kana kuti baba vako when it comes to nyaya idzi dzemupfuwira. Kunyange ikava best friend, but anokwanisa kutova munhu anenge atori nema evil intentions, zvimwe kuda anenge achitochiva
murume wako munhu iyeye. Saka mupfuwira sometimes it can be like your last solution, but ziva kuti zvinenge zviine high risk unless kana vari amai vako vanenge vakupa. Ndiyo confession yangu mukoma yandiinayo. Ameno kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Saka maybe vamwe vanhu vaya vamunozongonzwa zvichinzi awanikwa akazvisungirira zvomwe kuda munhu anenge akatourawa zvake, then obva azongoita sekunge anenge akazvisungirira akakomita suicide. Let us try to talk about this issue in the comment section. But ingozi kai right, kune vamwe vaya vaimbopota vachiuya vachiti they are single and searching. If you are still single and searching, you can come to my inbox. Tavakuda kutanga chirongwa chedu chiya cheavo vanenge vari single and searching. Tichange tichizoposta kuchannel yedu yechakafukidza dzimba matenga. Ndokwachange tichizoposta mamwe maconfessions mamwe aya anenge akaita like domestic issues ikoko. Zvekare pane vamwe vakauya nezvichemo vakati kuri kunyanya kupostewa dzimwe nyaya dzimwe dziya dzisingaite, so we had stopped posting dzimwe nyaya dzakaita saizvozvo. Tichange tichingoposta dzimwe nyaya dzinenge dzisina zvinyadzi mukati. So kana kuri kunzi you have not been following kuchakafukidza, please you can also listen kuma confessions atinoposta kuchakafukidza ikoko. Zvekare kana uri single and searching, whether uri ku-UK, ku-America, ku-Canada, you want to connect with the right woman or a man, please do come with your story ku-inbox kwangu, and then I'll post kuchannel yedu iyo yechakafukidza, hoping kuti marriages achatobuda ikoko kuchakafukidza. Ngatisanganei zvekare kune zvimwe zvirongwa zvinotevera.